Ndipei mari yangu. Ndikutofungidzira kuti naita zvakatokusotai kare. Imi maivepo muchipupurawo kuti muchandipa mari yangu. Ndikuda mari yangu izvezvi. Ndikutofungidzira kuti naita akatokusotai kare. Hazvina zvinhu zvanaiti. Ndabata imimi. Ndoda mari yangu izvezvi. Pasina izvozvo tikutoenda tese kupolisi. Kupolisi izvezvi. Izvezvi. Munotambira here EcoCash? Isai muEcoCash machona. Ah, manje mufoni macho munenge hamusisina mari umu. Imi musade zvekutamba neni mazvinzwa. Ndoda mari yangu. Totonopedzerana kupolisi. Ndipei mari yangu. Totamba neni. Zvakaipa zvese ndini ndaita, kusara kwako ndiyani akafita. Zvamunondituma zvese ndinoita, kubuda richidoka ndine dikita. Ratovira zvino nzara yandirikita, ndibata chekudya nziri noruta. Chirevai mhaka ndakapara, ndatirevai mhaka ndakaita. Haufanira kutombonyimwa chikafu idya zvaunoda pamba pepa nekuti chikafu chinotengwa nababa vako night. Haufanira kudherwa nemukadzi akatouya kuzogara kumba penyu akaendesa amai vako. And haufanira kutombovateerera zvavanotaura amai vaya havana kana nebasa resu. Next time wakada kuramba vachingokunetsa-netsa ka iwe siye wavatema nechimwe chinhu kana dombo wotizira kuno. Kwandakasungwa. Kusungwa na? Pana anombokusunga iwe unotizira kuno. Kuno kunowanikwa nani? Totangira ipapo manje. Eh. Ndinonoudzawo mama wako kana ambuya wako. Ndoda akazosvika kuna ambuya wako. Vanopedzerana. Zora peshi mzukuru. Nyatsozora hako bhata iroro. Haya. Mama wako tikutoronga kutoti vadzoke pamba ipo paipai vagare. Unoziva kuti mukadzi iyeye ndiye akaita kuti zvo mama wako vaende. Ha? Manje tikutoronga kutoti mama vadzoke pamba ipo paipai vagare nemi. Ende kuenda ndokwaari kutozoita manje. This time hapana anotoenda chete because haangaite utsinye hwakadaro kuva neumwe munhu. Pamusoro pazvo akaona murume aine vana vake. Ah, vamwe vanhu so. Tisvikewo pana mai Moyo. Ehe. Ndati gogoi. Ehe. Yes, mufundisi vavo ah tichatombovada bamucheche. Alright. Alright, regedza ndinozotaura newe. Ehe, asi ndozvatiri kutoronga izvozvo. Okay. Zvinhu zvakadaro mucheche hatichatombozvida baba vanofanira kutoti vatoenda. Ehe. Ah. Eh, ndozvatatoronga munhu wese kuti mufundisi anofanira anofanira he must go. Eh. Eh, all right. Tinoonana musi wesvondo cheche. Okay, thanks. Yebo kani. Ndisasana ko maswera sei? Taswera. Ndomuka kuchechi ko kuSunday yacho hakuna matiki. Ah ah. Kana munhu anetsa anetsa anofanira kuenda. Anofanira kutoenda asikana. Shuwa asikana. Ah. Ko mamuri seko mudhorobha mamuri? Ah, mudhorobha mamuri bho zvamo. Handiti ka. Ndatotega ndipfure ndikudzai ka. Eh. Musi weSunday ndiri kubuda kuenda kuSouth. Ndainzwa muchitaura kuti muda dhuvheti chichi chichi nei nei. Saka nachiti mubva mangoplesa ka maorder enyu acho. Right. Ndasvika ndakubuda. Oh, kutobuda uku. Toita setichifamba. Musina kana bhutsu. Bhutsu don't worry. Ndodzoka ndipfeka. Eh. Peshi. Patience. Daiwe Peshi iwe. Daiwe Peshi iwe. Peshi. Ma. Uri kupi iwe? Uri ku Peshi. Ma. Uyu mwana uyu so. Ehe. Ende. Vaenda, vaenda nditi. Iwe ndoda kuti izvezvi urove tachi. Kumhanya, wazvinzwa? Kumhanya kuvatangire kusvika izvezvi kumhanya. Arikutambutsa muromo. Handiti ka. Raende repasera apa pabuda gedhi uko. Pita nepaseri rene womhanya. Itotawo mhanye. Mhanya sere kuvatangira kusvika. Mukadzi izvi zvakajaira Result. Iwe ndoziva kai. Aiwa iwe unoziva. Tocheka Eh, babe. Zviri sei sei? Maipeshi. Kozviri seiko kulezi? Kukurova indava. Ndazoti ndiwandifonera kwakanaka. Zvinoitawo here night zvaunoita? Zvandinoita zviko zvekutorasana mabirthday ndozvangabvunza zvinoita. Sure, Wandifonera nyaya ungandifambise yebirthday. mbiri. Night. Ungandifambisawo mbiri yekuti ndakafa. Bamini muri kutoseka. Munoziva kuti paakaenda akatoenda nezita renyu, akaenda neumwe munhu akatontaura kuti ndimareza. Asi muri kutoseka. Night. Night ka ini handidi kupa. Handisi kuda zvokuramba ndichitaura nezvakawanda. Akafonerwa nambuya Peshi, vaitori vese nasaurawo mai Moyo. Zvavanoita ana moms vai vai vane kasystem kekukandirana hwahwa kana kuti karaundi ka kehwahwa kana vadhakwa ndotsika dzavo idzo. Aa, usade kuvanyepera. Ah, ndozvavanoita kana vadhakwa kufonera kudhakwa kuwavha. kwacho. Alright. Mareza imbomira apa imbo ndimbotaura naye. Ah, alright. Night. Ndode kuchinzi vanga vadhakwa. Night ndokuziva iwe haurambirwe. Hunhu hwako ndouziva. Ndinotouziva vaimboita zvinhu zvakadaro ndiwe. Alright, alright, alright. Iwe wakafa here iwe? Ndotobvunza iwe kuri kundifambisa mbiri. Ai wakafa here iwewe? Uri kubvunza ani? Ndiri kubvunza Iwewe iwewe. ndiri kutaura kuti ndiri kuti wakafa wakafa here? Ndiri ndiri kufamba uchizvitaura raini rese. Hausiriwe. Ah, Night, inda- ini hangu inzwa ka- handizvidi. Unzwa zvaunoita zvaunoita iwewe dadirai. Kana uchindida ka unonyatsotaura kuti Kudani inini kuda iwewe. Unotondishurira. Night inini I'm happily married. Wazvinzwa? ah. Forget and smile. Wazvinzwa? Alright, sasa chaunenge uchindifonera chii? I'm chii, happily chii, alright. married. Inini. Ah, iyo unoziva kana washaya nyaya ka kana wakubhoeka nekapasta kako nekuparidzirwa zvimamemory vhesi zvimachi ndopa wakutaa kuti wakutaa kuti hey, night ndiri kupi kana une kablazi ka munomboseka zvauri kuita izvi Night ka Munofara usambofanira here kukusekerera ndakutokuudza. Uri kuseka. Wakuwanzira murume wangu Uri izvi. kuseka. Kana uri sewe forget and smile. And night pawakatouya paya ndakatobatikana ndakatoona nyaya ichinga dziwanze wanze paya. Ndaida Hapana zvauri kutaura kutokubvunza. kundibvunza kuti chii But ndakatozongonyara murume wangu paya. hapana zvauri kutaura zvenyu nekamurume kako eke zvekubira vanhu mari zvezvi Ndomuda e Pastor muchibira wacho. vanhu mari ye haleluya ye zvakazenga muchibira vanhu mari zvamune muchiita zvezvi And zvakakuomera wanzwa. Ini handidi hangu kutaura nezvakawanda. Handitomboda kunzwa Alright, dzimwe alright, nyaya it's okay, dzine chekuita it's okay. neni futi. Eh, ko panyaya yebhethi remwana rabheni uri kuti chii Ah, ndisati ndafunga nezvazvo. hauzi watoresa mwana bhethi Night. Ndiwe baba vevana. Enda unotorera vana. iwewe amai ake Iwe Chiri unogona kuita sakutoresa kunotora chii? handindione vana. iwe unogona kungotora ndi mwana ndewakwe Ah, iwe shamwari inini ndichiri kufunga i will tell you over the o saka phone ini chero futi ndangoita. ndakufungawo futi anongogara akadaro asina baba peshi what is your problem night iwe futi what is your problem uchitadza kutorera mwana wako bhethi Ah, it's handi okay. wati unongotoreka nyangwe nemunhu ega changokufonera ora ndichafunga about it Eh, kana ndokufonera ndichafunga about it futi Night ka, tomutorera anogona night kugara usadaro. akadaro night zvimwe zvinhu ka hazvisi right zvaunoita newe night. futi hazvisi right zvaunoita uri kungotsvaga kuda kunetsana neni handidi zvekunetsana neni Ah, ndo zvamuda kuti muda kutoita all night prayer kutotsanya kuti mutorese mwana bhethi Ah, inini nekabhazi kai muchitonamata kutaura muchitsanya newe- muchiita all Night ka, night prayer kutaura nekupedza nguva rega ndiende pana zvakanondiita futi ndotomuda ah, ndotomuda pasta wangu Ah, wacheta Ah, ndikarwadzirika Kona baba. Iwe mukoma Nkosi vaiti zvino vachatumira mari yangu yeschool fees yangu. Apa honai apa ndakangogara 2 days dzese izvi vamwe vangu vari kutodzidza izvezvi. Apa muchingoswera muchindikohwesa kuti zvibage zvenyu ipapa. Portia, ndo nyaya yatoda kutoronga izvozvi. Ndikutozviziva. Munoona mai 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 Michaels, iye zvino izvi ka tine chibage chakawanda chaizvo izvi. But tingaite here zvekueka zvekusvuurisa mukore uno? Hatina kana pekutangira, hatina kana mari yechigayo. Asi iye ariko kuningiri kudhorobha ikoko. Ah, zvakaoma izvi zvakosi. Portia, iyo hanzvadzi yako yese inokonzeresa zvese kudai zvatiri kuita izvi. Ah. Mhm. Kosi uyu. Zvino zviri papa kapa kapa ndezvekutoti inini zvandatoronga kambudzi katiinako aka katachiti kama muchiti mochengetedza mochengetedza ikako ndokandakutondotengesa kana ndakatengesa inini ndoenda ndonopedzerana naye mwana wangu ini zvamatoronga izvo zvakadiwa chokwadi asi tinotoenda tese aiwa ndinoenda inini imi mune muchatsvagei kwete baba kosi ah. imi mukaenda muri mega ka munosvika unotsveterwa monyarara zvino ndoda kunopedzerana naye kuharare iko hakuna zvakadaro asi totoendawo tese iwe ah. newe poshiya wati kunotamba here mwanangu tinoda kungonotaura naye kuti dzoka pane pamusha panosarani wandiri kuzviona izvo dai kuri kunzi kakurumidzwa kusvika dai zvichikwanisika ka dai svikotaura dai ndichidzoka handirare ikoko ini mhm. nyaya yenzara yandiri kutaura iyi ndo yakazoita kuti lilian atizire kamurume kake achiri mwana mudiki akatizira kakuti zakati nzara ipana ari kose ane zvese izvi aiwa ndinopedzera naye kwaari ikoko zvakaoma Zvino inini ka simbi inopfurwa ichapisa. Inini handicha inini handicha inini ndakutoita zvandatoita. Handidzokeri kumashure. Ko zvino kana mati maakuenda totochingoenda tese. Hapana pandingasare zvekuti muende mega nahapi. Kuendawo kutoendawo kutsime. Baba Anyasha. Imi baba Anyasha. Hello. Ona zvikuita mwana. Kuchi? Ari kupisa mwiri uyu. Ah, mai Nyasha. Inova. What? Inova. Let's not waste time. Ka. Hatitoendai kuna kumusha kuna amai. Ndo zvavo izvi. Baba Nyasha, are you insane? Akusi dzako dziri right right. Tizvaize kubva kuno kuti tiite maprofessional doctors kudzika kumusha kuna mai ako. Izvo not the doctor iwe. Vanozvigona izvi. Vanoita sei? Kungosvika vototsengera tsengera mishonga yacho votomusvipira zvato. What? Mwana wangu atsengerwe chifumuro afumuke. Just imagine. Nemakuwa kamai ako aya unza zvidhina zvavo mukanwa memwana wangu. No, I don't tolerate that. Tora makiita ino kwadoctor. Anyway, if you insist, tongoenda kuhospital kwacho. Inotoita zvinhu zvakasara kare kare. Ema. Mama. Tombe nari mwana kwadoctor. Ko aita sei? Iwe zvaari kuita hausi kuzviona. Ah, eh. Baba nyese train makii. Pushi. Uri kudzembiri here iwe? Chibage chinosara nani? Zvinondisara ndege muko. Izvi ndinotoronga kuti wakomana wauye ndinigiri nengoro titakurwe chibage ichi. Sara uku. Ndikabatwe baba. Nei, wotoomesa gotsi kunge handi yakaruma zondo. Sara uku. Vanopinda. Nhasi ngasare. Ini ndakuita zvinhu zvakatoronga. Zvinangada kuti agusiya pasina kana chinhu. Unoona pasina zvitaika. Eh, ndiyekisero. Makadiko? Eh, aiwa tiri nani. Ambuya chero hewa. Eh. Musha kanjani? Tiripo isu. Eh, naro zuva iri. Ah, rapisa. Rapisa shamwari. Aiwa shuwa. Makadii? Tiripo makadiwo. Aiwa tiri nani. Eh. Iwe. Ndiri kumbomhanya kwasabhuku ina. Ndadyirwa mugadheni rangu nen'ombe. Ah. Hey, kupedza gadheni kuti dhu. Chuwi. Hey. Ike zvakaoma. Nen'ombe dzepamhiri paya. Chuwi. Vadyisa n'ombe dzavo kudaro, vorova mudhara wangu. Ah. Varova mudhara wangu kudaro vondiudza mashoko asingaite. Saka ndoda kuenda kwasabhuku ndikabva kwasabhuku ndikaona asina kuita ndopfuurira ndoenda kumapurisa. Ndikaona mapurisa asina kuita aiwa ndoenda kuna ndine n'anga yangu godobori anozvigona. Ko n'anga inopinda pepe ah, nayo. Inozvipedza zvese. Chipedza zvese kuita sei? Zvese zvaitwa nen'ombe izvozvo inopedza zvese. Hauoni kuti ndodiwa sei nevana vangu iwe? Chowi. Hey. Kwasikana ndinotozvikwanisa. Ndinodiwa nevana zvekudiwa zviya. Asikana musadaro mufunge muchitadza kundiudzawo nekutambudzika kwandinodai so chokwadi kwasikana kutomuona kana kutoziva kuti kune mwana Aiwa pasi pano. ndichakutaurira. Muchiti asikana zvinosaka muri kudzoka nguva ikoko Ndinodzoka kumapurisa. rega ndiende. Gogo, tisvike pano. Esikana muzukuru wangu. Yowe. Mushe. Mama. Gogo auya. Baba wenzoka. Kwaiva uri kutsvagei munomu iwe? Ndakakudza musi wapwanya kapu yangu kuti handiri kukuona panapa. Inotambira mumba kwenyu. Anotambira mumba kwenyu. Ndakakuudzai kuti musatambe naye. Hanzwe mwana iyeye. Titambire kani mama. Munotambireiko mwanangu? Ah, makusvikira ane disorder iyi. Ah, vana here. Vari kuzvijambira zvavo ava. Vana havanzwe ava kani. Ah, yes. Makadiko mama? Tiripo, makadiyo. Tiripo isu. Pari sei pano? Aiwa pano pari right hameno vamwe vari sei kumba uko? Aya vari nani? Handiti ka? Eh. Kwamunonyako? Vapeshi. Vari kuseri kwavo uko, kumapuranga kwavo. Mudaidzei. Oh, ipeshi. Daidzai daddy. Mubva manotamba panze apa. Daddy. Daddy. Zvakaoma. Vamboswera sei kumama? Ah, vaswera zvavo. Handiti ka? Ah, good. Hameno navo vazukuru vari kutamba. Eh, havari kutamba. Ah, moms. Yeah. Eh. Chikomani. Watifunga nhasi. Ah, ndakufunga mwanangu. Handiti ka? Ndati mazuva yawanda. Aiwa, mazuva awanda. Ndikati aiwa kaige ndinoona kadangwe. Aiwa, magona. Aseko Jairos kumba uko. Ah, Jairosi ashabatika. Eh. Nayo nyaya yake yemabhaibhiri. Ah, eh. Asi vari kuita zvakanaka. Aiwa ari kumbodaro kana mamacha anombooneka iyi. Anenge ari zii kana ukamushedza anenge ari pasi. tsi. Mapfuura nekwa moms here kumba. Eh, ndokwandapfuura nako. Okay, vari sei zvavo? Aiwa vari nani Ah, havo. better. Mbichana ndokwandatobva ikoko. All right, Eh. ah, zviri right. Apa ndauya nepano ndapfuura nepano kuti ndikuone mwanangu. Aiwa, hazvina kuipa mai. Iwewe naiti mwanangu. Eh. Ndapfuura nekumba uko ndichiona akoma. Handiti ndobva ndasvika kumba uko. Vakanditsanangurira. Ndakaona vakarara. Ko akoma indawa zvikanzi ko zvipiko munin'ina. Mwana wako kwakuenda kwaamai Moyo. Iwe wakuenda kwaamai Moyo. Wakusvika ikoko wakunorova zimhere ikoko. Hanzi mukadzi wangu iye akafa ndikuda chi zvinhu zviri uku. Ah. Uchinyepa zvako. Yes. Ndikati akoma mukutaura chokwadi here zvikanzi shuwa. Asi ukati nhai mwanangu dzirimo kunyatsoti dzirimo pfungwa chaidzo dzako dzokuti dzirimo. Dzomwana akaberekwa ano 5. Ndombobvira ndaenda ikoko. Aiwa ndinyararire. Haunombobvira kuenda koko vanonyepa here amai imomo? Ah, vanonyepa. Vakambobva kunyepa. Kutaura mai Peshi. Eh, kutaura mai Peshi. Kutaura zvinhu. Ndina kuenda ikoko. Kuvhara amai moyo. Amai moyo kusvikira zvechokwadi vakati wabatsira kutochemwa namai moyo kusvika watomupa zvinhu. Amai moyo vakatozoenda kumba kunani? Kuna amai vako. Kuti ndione naye vakanditamba mwana wenyu. Zvakanzi mukadzi ariko mupenyu. Vakaenda kunochemedza amai. Iwe vanhu vakaenda kunochemedza amai moyo. Yes. Ndikati akoma mukutaura chokwadi here zvikanzi shuwa. Asi ukati nhai mwanangu dzirimo kunyatsoti dzirimo pfungwa chaidzo dzako dzokuti dzirimo. Dzomwana akaberekwa ano 5. Ndombobvira ndaenda ikoko. Aiwa ndinyararire. Haunombobvira kuenda koko vanonyepa here amai imomo? Ah, vanonyepa. Vakambobva kunyepa. Manext door akatouya. Hanzi mukadzi wangu akafa. Kutaura amai Peshi. Eh. Kubva zvaida kuwana kutora zvinhu. Ah ah. Saka ndonyaya ndauya naye kuno ndikati aya mwanangu auya musoro wako chaiwo chauka ngaugodhonza. Imi mukutaura vakavhara mai mai Moyo. Vakavhara mai Moyo ava. Handina iyi. Munozoti Nyararoko usati handina. Baba Peshi. Hamuna kundikumbira ndikumbira 120 yekuwedzera mari yekunobhadhara kwaamai Moyo ndikakupai. Ndakabhadhara ndosaka ndikauya nezvinhu. Wakatomba futi 120 uyu. Eh. Akwenda saka akaisa ku Kana munhu unoitaura nawo. Aiwa kana kuda kuda zvokuenda panze asi wazvinzwa. Hazvina kunaka izvozvo izvo. Ah. Mufungi mama ndatonyara nazvenyu. Unoziva kana ini ndaita kutoperewa. Ah, madzoka. Ndadzoka mama. Ko zviri sei? Mushe tete, mari wana diesel racho. Ah, bho zvekuti. Nawo maplates aya. Ndaita asuke. Apisa. Ah, kwapisa. Ko nhai mai Mati. Muri kufunge ko nenyaya iya yemukomana kujuta mari. Ane night. Eh. Nezvei? Tifana kumhan'arira kazvo because nyaya iyi imari kai ina ndingavake imba ka chivakira zvangu matsotsa chinditsotsa zvako. Saka mama funga watidii? Ah. Kupolisi mai mwana hadi hadi kupolisi. Timhan'arire nyaya yemari yangu idzoke tati mari yangu idzoke. Asi munomboconsider relationship yangu here naamai vake? Hazvina basa zvine mari izvo. Zvandafunga ngatiite zvepolisi chaizvo zvonyatsoita. Ngatimusungise ite zvepolisi mari yangu idzoke. After tadaro ndozosara ndichiwirirana namai vake here? Hazvita mani matozviona izvo nyikirikini mai moyo. Saka zvotoita imimi chigadzirirai. Handiti ka? Tigadzire chipedze zvamukuita zvimugadzirire tiende kumapurisa tiripote nyaya ini ndoda mari yangu. Zvokama izvi zvinozoonekwa pamberi izvi. Handiti ka? Saka enda kusonogadzirira. Imimi muzogadzirira. Iri bho. Ndikanganisa kuirana nasawira wangu. Mari mari heli mari mari zvisina basa rese. Amen. Mukandipa. Ndozvandogara zviye ndichitaura kuti Patience uyu akaregerwa anoita nzenza uyu. Saizi yake iye afamba achikumbira mari chokwadi.